Indonzi Gabriel Matonga. Indonzi Gabriel Matonga. Ndauya mudare Mambongezi. Ndauya mudare Mambongezi. Ndakamhangarira Phineas Mashoko. Ndakamhangarira Phineas Mashoko. Pamusoro pekundoda mhuri yangu. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndaura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mzimu igondinzwa. Zorai gwaro. Ipai vanonzi Phineas Mashoko. Ava vakagera. Ini zinzeneuroji inonzi Phineas Mashoko. Indinonzi Phineas Mashoko. Ndauya mudare Mambongezi. Uzozvidaira zvandiri kumhangarwa naGabriel Matonga. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mzimu igondinzwa. Zorai gwaro. Gabriel Mashoko. Ndiwo vaPhineas Mashoko vakati uda kutaura pamberi pamambo here? Yes, ndiwo. Right. Chipira dare tinzwe nyaya yako iyo varipo vachinzwawo. Nyaya yangu pamusoro idare ndakaroora mudzimai wangu Phineas. Machangamiro ose anofanira kuti vanzwe zvauri kutaura kuitira kuti vagone kuzokubatsira. Ndakaroora mudzimai wangu Praise Phineas musi wa3 December 2022. Ndakatumwawo vana sekuru vangu ndovakauya kuzoroora vanovarapa namukoma wangu vari pamashura. Ndobva vauya kuzoroora indakava ndiri kuguta reSouth Africa. Andavo ndakava ndisipo. Ndobva vauya vakaroora program yakapera. Ndobva musi wa31 December 2022. Ndobva ndauya 3 December 2022. Ndobva musi wa31 December 2022. Ndobva ndauya kuno kuZimbabwe. Ndobva ndasvika pakumba kwababa kwandakaroorera vakanditambira. Ndobva tagara takataura takakwazisana zvakanaka. Ndobva vanditi ivo yasvika nguva yekunorara. Vakati mwanangu iwo worara umo mumba umo matsano wako. Ndakati aiwa zvakanakai. Ndobva ndaenda kunorara mumba muya. Ndobva ndarara mumba muya. Handina mbokotsira. Ndakati ko mukadzi wandakaroora ari kupi? Aenda kupi? Handakukotsira kusvika mangwana makuseni. Ndibva mangwana makuseni ndaikwira ndege ya12 kudzokera kuSouth Africa. Ndobva ndavaoneka ndakati aiwa ndakuenda ndikukwira ndege ya12 ndofanira kukurumidza kusvika. Ndobva ndaenda ndadzokera kuSouth Africa. Ndobva ndazonodzoka musi wa29 November 2023. Ndadzoka pamba ndasvikira pamba paTezvara. Ndasvika pamba ipapo ndobva vanditambira zvakanaka. Ndakauya nemabhegi angu vanditambira zvakanaka. Ndobva zvaitika futi same zvakaitika last time. Vanzi mwanangu unorara mumba umu. Ndobva ndarara mumba imomo. Ndakati kumukadzi aenda kupi mukadzi? Kake chituwa. Ndakati kumukadzi aenda kupi? Handakukotsera. Ndobva mangwana makuseni ndati kumudzimai Omari ndakusiya mabhegi angu panapa nemablankets andauya nawo. Omari chitsvaga imba yekuti tiroje tigare tese because ndiri kungouya panapa ndisi kumboona time newe kana hapana. Ndobva ndati izvo ndakumboenda kumusha iwe uchifanira kutsvaga imba. Ndobva ndaenda kumusha kwana amai. Ndobva atsvaga imba yawanika musi wa19 December 2023. Ndobva ndadzoka pamba pababa paya 19 December 2023. Ndobva ndasvika ndobva ataura kuna baba kuti ndakuenda kunogara kuimba nyowani. Baba vakati kutanga rini? Zvakanzi kutanga nhasi. Ndobva vamboita moment vakanyarwa. Ndobva vati alright. Ndobva tasimuka ndobva taenda kunogara kumba kuya. Takugara kumba kuya. Tatanga kugara tichigara. Then musi wa28 January 2025 ndakabata mamessage anga ari mufoni vemukadzi wangu. Ndakasvika pamba kuma past 8 ndichibva kukadomo.
ndakati shama ndikukumbira foni yako ndakufonera sekuru ndichiudza kuti ndafamba so ina handina foni zvakanzi alright zvakanaka ndobva andipa foni iyaya ndobva ndati zvakanzi handina airtime ndakati alright ndobva ndaenda ndakati ndiende ndotenga airtime pamashops apa ndobva ndafamba ndobva ndakuenda kumashopu ndakati but ndogona past 8 kuno handogona kutadza kuvabata sekuru kai ndipinde pawhatsapp ndivasendere iri message chaiyo kuitira kuti koya akaramba kupinda. Saka ndakabva ndasangana nechati iri ndakati ndobva ndakauverenga chati iri pawhatsapp ndoona chati iri zvikunzi zvichitei pachitaurwa nyaya dzekuti iye munhu anga ari munhukadzi achitaura kuti zvakanzi iwe unonakirwa here nekudanana nemunhukadzi zvakanzi ndinonakirwa ndakapedzisa kuzviita 3 years ago anga ari mukadzi uyu paitori mavoice note zvakanzi ndinonakirwa nazvo ndakapedzisa kuzviita 3 years ago asi sometimes ndinombowana here and there ndinombowana zvakanzi zvakanzi une murume here zvakanzi ndinaye murume zvakanzi zvakanzi saka mazuva ano unoita sei zvakanzi ndinombowana dzimwe nguva but munhu ari serious chaiye ndakapedzisira kumuwana 3 years ago ndichiri kuchikoro ndakati alright ndobva ndati message zvikurevei ndateerera audio ndikuona munhukadzi ndakati kuzvikurevei ndobva ndaenda pane rimwe chati futi ndakaona chati rakalokwa ndatenga airtime ndadzokera kumba ndakati shamwari ndivhurirewo chati rakalokwa iri munei pakalokwa ndobva amboramba ndakati alright ndakubuda panze ndakuenda nefoni yacho ndobva azotaiwa mira mufoni mune maassignments amai avada kusubmita mangwana saka ukaenda nefoni yazviite ndobva ndati alright ndakati chiisa pin ndione kuti panei ndobva pin yaiswa paitodiwa fingerprint ndobva aisa fingerprint yake ndobva yavhura ndobva ndatanga kuverenga ndotoona message iripo anzi mamessage andaitoona kuti achienda kutauni zvakanzi wapapi zvakanzi ndakusvika ndapa ZBC ndakusvika mutauni ndobva after mamessage ekuenda kutauna ndobva ndazoona message zvakanzi wanakirwa here zvakanzi ndanakirwa akati hachero neniwo ndaenjoy ndanakirwa singaiti ndanakirwa wanga uri musi wa 28 January 2025 zvakanzi ndanakirwa ndobva ndamubvunza ndakati zviri kurevei izvi mamessage ari kurevei zvakanzi akaramba akanyarara angotanga kuchema varamba akanyarara ndakatibvunza ndakati zviri kurevei mamessage ari kurevei haana mbotaura ende pamamessage iwayo acho emunhu wacho after ndaona zvekuti vari kunakirana pabonde ndobva ndatanga kuita go through nawo mamessage aya nditoona munhu ari kutotaura kuti iwe tsvaga imba murume wako handi anenge ari kukadoma anenge asipo iwe tsvaga imba wobva wabva pamba ipapo murume wako anongowana usipo then isusu tobva watsvaga imba then tobva taenda kuSouth Africa tobva taenda kuSouth Africa hatizombofaka kuwana taenda kuSouth Africa unokuziya kuSouth Africa kwawakwambouya iwewe unokuziya ndokwandichiri kugara ikoko saka iwe uchibva pamba ipapo murume wako wana usipo averenga message haya saka ndadaro izvo ndakamubvunza kuti kozviri kurevei haana kundijekesera ipapo ndobva ndabva pamba ndakati argai mbosuduka panapa nehasha dzandani nadzo ndakati argai ndisuduke panapa ndasuduruka ndabva praise akazobva ndakazodzokera kumba kuya ndakaona asipo ndakati ko munhu aenda kupi ndakapfuura ndakati uri kupi zvakanzi ndabva ndapinda mu1 room ndapinda mu1 room ndakati wapinda mu1 room kupi zvakanzi kumwewo ndakati kumwewo kupi ndiri kuuya ipapo uri kupi haana kundiudza kuti ndepapi haana kana kumbotaura ndepapi wanga uri musi wa6 February 2025 haana mbonditaurira kuti ari kupi aramba kutaura ndabva then rimwe zuva muhembe dzangu ndiri kutarisa muhembe dzangu muya ndiri kuona mune passport ndakati munhu uyu ane passport zvandingaziye nini ane passport ndavhura passport iyayi ndikuona passport iyayi yakatodhindwa zveshuwa ikuratidza kuti akamboenda kuguta reSouth Africa akaenda musi wa6 March akanoita 10 days ariko kuSouth Africa ikoko
passport itotaura kuti akadhindwa yake passport. Ndikati ndobva ndatanga kufunga mai ndati mameseji aya ndakaona achinzi tiza uende kuSouth Africa kwatati wakambokuuya saka unokuziya. Ndobva ndati saka yei vanhu avaitoronga kuti unitiza ka nyaya ndeyechokwadi ke. Saka after ndadaro akaramba kundiudza kuti ari kupi. Saka iye akabva azoenda kumba kwavo. Aenda kumba kwavo ini ndakabva ndatanga kurwara. Saka ndiri muchipatara akabva aenda kumba kwavo. Ndakazonzwa kuti akumba kwavo. Ndobva ndabuda muchipatara kubva ndaenda kunoona munyai. Ndakasvika kumba kwomunyai ndikamuona ndakati ko nyaya makainzwa izvo. Akanzi nyaya takainzwa but praise takambomuti aende kumba kwana baba. Ndikati alright. Ndataurira munyaya yese ndikati nyaya yakadafamba so yakafamba so mataurira ndiri kuita muno mudani ndamutaurira munyaya. Zvikanzi alright. Ndikati but ko ndandichirwara ndiri muchipatara sei asina kuuya kuno kuzondoonawo semurume wake semunhu wandakaroora. Zvakanzi aiwa zvakanzi akamboti ndoda kuenda. Vanzi baba vakamuti aiwa unogoenda kunoitei kumunhu wausiri kuwirirana naye. Mashoko kubva kumunyaya. Handiri kutaura munyaya ndozvaakanditaurira musi wandakamuona munyaya. Vanzi anogoenda kunoitei unogoenda kunoitei kumunhu wausiri kuwirirana naye. Ndakati bva ndabva bva ndatanga kutaura natete. Ndikati tete tigadzirisei. Ndai ndakataura natete tete vake wobva wainakurira kumunyaya kuti munyaya taurai nemunyaya. Ndotaura nemunyaya munyaya wobva ati taura natete. Ndikati saka ndoita sei panapa. Zvakanzi uyai kunoku tigare dare musi wa21 February gore rinoi. Ndakaudza vanasekuru vangu. Vasekuru vangu vati aiwa zviite kuti tiende kupi mumusha mavo tinotaura nyaya idzi. Havauye kunoku tiita setaura. Ndakamutaurira munyaya. Munyaya akataura idzeka ndivaudze. Munyaya ndobva ndamutaurira. Zvakanzi aiwa zvadii kuti muuye kunoku hazviite kuti tiita seikoko because hanzi kwainaye. Zvakanzi rodhi dzakafa chichi saka mafambiro acho. Ndikati rodhi dzakanaka. Uyaiti vanasekuru ndozvavari kutaura. Munyaya ndobva yapera yakadaro. Munyaya ndikazomufonera ndikati ndaona status yake mukadzi yanga akaisa chinzi ndakazomuwana ari nani. Ndakati munyaya onai status iri kuiswa zviri kurevei. Zvakanzi aiwa zvakanzi alright. Ndobva ndataura naye munyaya. Munyaya akabva andipindura. Zvakanzi usandifonere kubva nhasi uchindiudza nyaya dzako idzi. Ndabuda madziri nyaya dzako usandifonere futi. Ndakati alright. Vandanyara vatanga kutaura natete. Tete toita sei tete vakati handiri busy kana ndazvazoita zvakanaka zvikoro zvavharwa ndichakuudza. Ndakati alright mondiudza ndokuisirai mari yebhasi mouya totaura nyaya iyi. Zvazaiva zvakanaka tete vaya havana zvikoro zvakavharwa zvakatovhurwa futi. Havana kana mbotaura kuti aiwa inini chindiisira mari yandiuye titaure. Mukadzi ndobva azopedzisira pakuti akutondiudza kukanzi handichakuda ini handichakuda. Gabriel tingatopedza musoro wese kubva 22 izoita 2026 zvirokutsanangura zvaitika mumba mako. Nyaya yako chaiyo waunenge uchitaurwe nemadzimambo ivapeiwe vamadzimambo nyaya yako yauda kuti vataure. Nokuti zvese uri kuedza kutaura nasekretari ndezvekuti izvo zvese ndozvawakasangana nazvo. Nhasi ndobva wafunga kuti ndakuenda kudare kwamambo. Ndozviri kunzi chitaurira dare kuitira kuti madzimambo vabate kuti chawauya nacho kudare chii. Zvese izvo ndozvakaitika izvozvo. Wakaroora mukadzi wako zvese zvokasangana nazvo zvikadii handiti. But wanga uri nazvo kwanga uri ndobva wazofunga kuti ndakuenda kudare kwamambo. Nyaya yako nhasi yawauya nayo mudare ndeyekuti chii. Ndeyekuti mukadzi akandiramba akati hachandida. Asi ndakaroora. Manje kuona kwatikuita mukadzi wako anonzi Phineas Mashoko here. Anonzi Praise Phineas. Praise and Praise Phineas. Saka pana pamapepe kuna Phineas Mashoko. Phineas Mashoko chii? Ndokuti chatinoda. Ndo vakachengeta mukadzi wangu ndo vari kuramba naye kuti auye kwandiri chero iye anondiudza kuti vabereki vangu havabvume kuti ndiuye kwauri. Pandai muti uya kuno tigarisane zvakanzi vabereki vangu havazozvinzwisisa
kuti ndiuye kwauri ndo vanaye. Yenu ana kushungo. Maonera ndi kuti ndekuti mukomana aripotera munhu asiriye. Chandiri kuti aripotera munhu asiriye ndechekuti mameseji aaibata hamuna zita rate mameseji kuratidza kuti maproblems ake dzimafoni yako aaisangana nawo. Kechipiri, mukadzi akabva ega haana umbo hainaho kuti baba ndo akamudeedza kumba, hapana futi. Saka ndiri kuona kuti aifanira kunge aripotera mukadzi auya kudare, ndiye aifanira kuzotaura kuti ndibaba vaindirambidza, nokuti panapa tiri kutadza kuibata kuti tezvara vangapinde papi mwana wacho asipo. Ndofunga ndomaonera andiri kuita panyaya. Asaikurirwe nzira ka dzinonzwa. Iwo baba kana uchigara nemukadzi wemunhu akarogwa pamba pako, vangatotiudzawo kuti ndiripi danho ravakatora, nokuti nyaya kana yauya mumusha Gushungu inotobatika kuti tinzwe naivowo semunhu ari pano sababa. Mwana nyangwe dai paanga vachiuya kudare handingauye ndichisiya mwana wachona kana vainaye. Ndingadaita mutiona kanyaya iyi padziri kutangira ka dziri kutangira pauri murume wako kawo, handina chandingagone kunopindura panyaya dzako kayo iwe uripo muridzi wadzo, kana vasiri part and parcel, vasiri involved munyaya dzacho. Handiti ndizvo regai tinzwe kwavari vamashoko. Muri kuinzwa nyaya mukwasha munomuziva here? Pamusoro yemambo wangu namadzishe navamwe vese vari muna matare ese ndinokuremekedzai. Ini pandakaona Samuel rauya ndakaona pakanzi ndoda mudzimai wangu, ndakatonetsekawo kuti indapinda papi. Mwana wangu agerapo yopurezuyo ndiye mudzimai wake. Ari pano here? Ari pano. Ngauya gara. Praise tigarire apa. Vana vakagara vese gore rimwe chete, vari vese. Saka vagara vari vese, iye akasiya mudzimai mumba akabuda akaenda. Ndikati mwana wangu angagari kare ega, murume wakaenda, ngaachiuya kumba agare, nokuti unobva apata womutendera kuti mwanasikana agare ari ega, murume akaenda. Ndiye akabuda mumba ega murume akaenda akasiya mwana wangu. Saka kana ndakunzi ndoda mudzimai wangu kwandiri, iye akabuda akasiya mudzimai wake, ndakashayiwa kuti meaning yazvo ndeyei kuti kuna baba aindoda mudzimai wangu. Zvaita zvakanaka kwira muti nekumashizha ka kutsvaga kuti zvizhinji zvakavanzika zvibude, kuti ndoda kuti vandataurira ivo baba vacho vari kugara nemwana wangu, isusu kuti tingazive vana Gushungu kuti iye mukwasha uyu akabuda mumba ega akazodini dini, chitekedza kutaura mumwe asipo ka. Saka isusu kana munhu auya achiisa complain yake anocomplain against munhu ari kuda kucomplain against kwaari. Saka zvaita zvakanaka. Praise. Unomuziva here murume wako arapo? Hongu ndinomuziva. Chii chakaitika? Batsira dare. Baba vatozivawo kuti zvii zvakaitika. Isu hatizive. Ivi muri vaviri ndimi munogona kutibatsira. Taurira dare zvakaitika kuti chii. Baba vatozvinzwawo nhasi. Iye aripo murume wako. Zvakaitika ndezvokuti iye anofungidzira kuti ndakaita gumbo mumba gumbo panze. Ndo matauriro ake. Aive asina kunge anzwisisa nyaya. Ndakatiraya kuda kuti ndimuudze ndimuonese, but munhu ainge sekuti ainge atova nepfungwa dzake dzaanga atoonadzo dzekuti atongoona zviri izvo zvakaitika. Asi handisi munhu wekuti ndingaita gumbo mumba gumbo panze ndakawanikwa.
akabva sei pamba zvakafamba sei Alright. chii chakadii. Saka mushure mekunge atadza kunzwisisana neni, mangwana zuva racho raiteera akabva pane kuchechi kwatinoenda, akabva atoenda kuna mufundisi. Akati, mufundisi, ndasangana nenyaya iyi yakadai yakadai. Mufundisi akati, munozodii? Munouya kunokumba toita counseling, totraya kukugadzirisa naye. Saka zvaita sekudaro musi wacho iwowo takanzi namufundisi tiuye, ini ndaisakwanisa, ndaienda kubasa. Saka ndikati tinoenda paweekend. Saka zvadaro yaiva Friday, ndakutobva kubasa. Ndakanga ndasvika kumba ndikawana apeka mabhegi. Ndikatomti ko zvaita sei maakupeka mabhegi, isiri kuda kuti tiende kunogadziriswa nyaya. Akati zvoni zvepanapa handichadi, ini ndaakuenda. Ndikati saka kurarama kwataitowo panguva yacho zvinhu zvazvisina kutimirira mushe. Paiva nemari yendaisabhadharwa, zvanga zvakawanda zvaiitika. Saka ndikati landlord vari kuuya nhasi, vati vari kusanoda imwewo mari yekuti tivape, kuti muende musina kuvaona, vati vari kusvika manje manje hazviite. Ndopakabva ati nyange ukadzingwa unoenda hako kuvabereki vako. Ndomatauriro akaita. Akati ukadzingwa enda kuvabereki vako, ini handinei nazvo. Ndikati ko zvatosvika here pakudaro, wadii wamira? Zvikanzi aiwa. Ndobva atora mabhegi ake bva aenda. Saka ine shungu pandatobuda pandaenda kumba, nokuti taigara kudhuze nekumba kuvabereki. Ndikatonoto honai munhu apeka mabhegi andisiya. Ndokubva landlord vauya, ndobva landlord vanditi ko mari. Ndikati izvezvi hanzi landlord wanga atsamwa nokuti mari yanga yawanda. Landlord chibuda mumba mangu apa usiku. Ndikati ndingabuda zvinhu ndingazvisepi, chiregai ndibude mangwana ndione kuti ndoita plani ipi. Hanzi ichitobuda sina vanhu kuenda nokuti magarama amanzi akawanda, pasina mari. Ndikati zvakanakai. Mangwana ndopandakasanotsvaga kuti ndisanesa zvinhu ku1 room kwanga achitaura, handaisa zvinhu. Ndokubva vabereki vaona kuti nditoriwo munhu aitoshungurudzika nenyaya iyi. Vati kuti ugare wega hazviite, chiuya kumba takamirira kuti iye ari kuti chii pamusoro penyaya iyi, tione kugadzirisana. But kubva ipapo iniwo ndakatombotraya gore rese rapera last year, ndichitotraya ndichimuona achiuya kuHarare, ndichiti ko unombogara kupi? Ndaisaziva kwaanogara. Ndikati ko chiuya tironge zvinhu tiite dare tione kuti tofambirana sei. Ndakatraya gore rese rapera. Ndikapedzana kuona kuti ini ndinodana kutange ndiri kumanikidza munhu kuti tidzokerane. Aingotaura achingoti ari bhizi, gore rese kupedzisira rapera. Ndizvo zvakaitika. Pamusoro iwoyo ini ndandine shungu yekuti praise chinhu chinoburitsa munhu mumba chibude pachena. Nokuti kunzwa sokuti uri kuti handiite gumbomba gumbopadzi sokutaura kuita murume wako, asi murume ataura nyaya yemameseji, aiona mameseji ezvimwe zvikuru. Ndopaungadai watsanangura ipapo kuti iwe waimutsanangurira kuti hazvisi zvikomba here, kana kuti mameseji aioneka mufoni kuoneko akasakisa kuti murume wako atize pamba. Ndaani mameseji iwayo? Ukataurira dare tingati sununguro chaizvo kuti tizive kuti mwana wayo akatiza oga ipamba. Alright. Mameseji aya iye ndakamutsanangurira, but kuda haana kugutsikana. Aiva yeshamwari yangu kwete kuti inini. Ndo mameseji akaona. Mameseji akanga ari eshamwari ari mufoni mani? Aiva mufoni mangu. So kana tikanga titi mameseji aya ndeyekutaura zverudo ari mufoni menyu ari eshamwari, imi kufunga kwenyu murume wenyu aizvitambira sei? Kana kuti dai imimi maiona imimi mameseji emushamwari emurume wenyu mufoni make vachitaurira zverudo neumwe munhu mufoni memurume wenyu, maiona foni yakadaro, mainzwa sei murimi paitika zvinhu zvakadaro? Pamusoro imba munhu tinganyatsokunzwisisa mukomana yanenge aibva kumunhukadzi, ndizvo zvautaura here? Yeah. So that was homosexual.
yaibva kumunhukadzi neyemunhurume tiri tu. Chipinzwa mubvunzo wataurwa namambo musikana. Alright, zvinhu zvekuti munhu unenge uchida kuti utange wanzwisisa nyaya kuti zvakafamba sei. Ndokuti munhu muzogadzisana monzwisana kuti zveshuwa here mukadzi wangu aita izvi kana kuti aisaita. Iye haana kundipa nguva yekuti tikwanise kutaurirana. Akangomhanyira kutoti wadai ukadai ukadai. Wandiri kubvunza ndiwe kuti zvinhu izvozvo zvaitika kwamuri, ishamwari yashandisa foni iri kutaura zvehomosexual tainzwa apa, pari kutaurwa zveumwe munhu wekuzoenda kunhingi kuSouth Africa zvakazodai dai. Tiri kuti isusu muri imimi masangana nechitiko chakadaro, zviri nyore here kuzvitambira zvakadaro kana kuti munhu anoreacta nenzira yaanogona kungoreacta nayo? Isusu nhasi tikaisirwa message negirlfriend mufonu, ndinotodzima ndototarisa kuti padzima here panhu apa patambotaura negirlfriend mufoni. Imimi foni iri kutaura neshamwari yenyu neboyfriend yake, kana kuti nemuhameno anonzi machii, vanoda vamwe vakadzi vari vamwe vakadzi, vari kutaurirana mufoni menyu. Imongosiya message dzakadaro dziri mufoni menyu, zviri safe here pakurarama? Kana kuti pane munhu ari kuratidza kuti ari kuremekedza here murume wake pazvinhu zvakadaro? Madzokera kumba makangonokudza zvokunzi murume abva pamba aenda, makaudza here vabereki venyu kuti aenderei? Nyaya ndakataura kuti inyaya yamaidei yaita kuti murume aende. Wakataura here kuti nyaya yamameseji here yaita murume apomoka aende? Ndozvandiri kuti ndakataura maitikiro akaita nyaya, asi zvandangotara kuti dzaiva dzisiri mameseji angu asi aiva eshamwari, iye haana kunzwisisa. Sei shamwari yako yaishandisa foni yako? Haana here laini rake, maraini handapona. Sei akashandisa zvinhu zvakaipa kudaro mufoni yemunhu akarohwa? Iye aiti foni yake haisi kuita. Handina kumboda kutarisa kuti mameseji acho iye dzaiva nyaya dzei. Vanhu vamabhanditi vese kusvika atezvana anoziva nyaya. Iwe shamwari, mukadzi wako unomuda here? Unomuda. Iwe murume wako unomuda? Tinodzingana nemhepo tichivaka mhepo. Hakuna kwamuri kuenda. Ndafunga ndo zvamuchaita nokurumidza. Murume wako unomuda here? Kwete. Right. Akuramba munhu wake imandiwo right. Rudo runoda brain dziri panzvimbo imwe chete. Very good. Dzichitora zvimwe chete voenda mumba mavo. Munongovavharira midhara imba menyu, hamuna chinobuda umo. Vakadzima rai mukutongei pano. Ngatichienda, iwe unoshuwa kuti iwe ushandisirwe foni yako zviri dangerous. Takatarisa saizi kuti munhu mukuru anoziva zvaanoita. Ugopa mumwe munhu ndishandisa foni yako achinyora zviri dangerous. Wotadza kuverenga kuti irese foni. Une vana here nayo? Hatina vana. Right. Iwewe uri kuda, hausi kuda mukadzi kutsotsi. Hawaisunga kuenda kunzokupfeka mabhegi nenyaya iyo. Musina kuona tete, sisi, kana kuti sekuru vekumba kwenyu. Munyaya ndeupa ari pano. Kwenu munyaya yanzi maika nchada kunzwa kana nyaya yako zvachose. Muri kudivi ripi kora atezvara. Munyaya ika handiti iroyara watenga. Rinosapota iwe. Maifanira kuvaka imba yekusvika kwaatezvara munoenda hapana panoera. Tinotaura kuti imba yakuita mutsoko. Mwana wenyanzi ari kudai motogara dare naatezvara. Morangana si. Handisi kuona muchiita basa renyu. Kuiye inaivo haana baba namai here vari kuti una nasekuru vake nambuya. Ukaroorwa kubhuruwa ivi kwako baba wako aikutora idzoromba kupi. Chivanhu chete nhaine zvachiita. Kwete. Munhu abvisirwa pfuma anodzokera kwababa. Kwemu atezvara. Munotora mwana akaroorwa. Makanyatsopiwa mari here shuwa atezvara. Idairi. Pfuma. Akabvisa pakakwanisa. Right, zvakanaka. Kunotora vanhu vatorana kuti enda munogara apa, kuti mwana wangu atambura dzoka pano.
hapana chishaisho wamataura naye pana unyaya orai adzoka kama aifanira kuchimudeedza kaini uya kuno mwanangu ndakaona mhuri yako yatambura ndini ndakaitora pano chiwira pano kutore mhuri yako muende kwamunodii amunoenda kana vaigara maivasa panzvimbo imwe chete uyo akaroora mukamunyima bhedhuru yabvisa paanekwanisa chera akabvisa $5 uyo akafaura ndotokuti vigai mwana wenyu tomode uchiona utendero munhu wamagadzika mumba mukapira mudzimu kuti mwana aroorwa ne$5 iyo muchagira iko moti aiwa ndichada munoya kudare kwamama muripota zvinonetsa maitorerei mukadzi womunhu mudzoka naye makambodya mari atezvaro pamusoro iyi ndoda kutipindure nyaya dzinenge mbiri. Akaita tsika dzokuroora dzakawanda. Iye akaita zvekukumbira, akumbira haana kuda kuteedzera makwara ekuti apuwe mudzimai wake zvakanaka. Ndo tsika dzedu dzatinoshandisawo kwedu isisu. Munhu akumbira anoperekerwa mudzimai wake. Saka paaiuya akata gore aroora mudzimai wake asina kumutora. Mbopabvunzai kuti munhu anoda mudzimai wake kuti gore rese waroora unotora mudzimai wako. Woti washanya kumba kwangu uda kupuwa bedroom. Hausati wafulfila zvinoda kuitwa mukuperekerwa mudzimai wako. Ndakaona zvisingaiti sababa. Right, tabva ipapo paakazodzoka muno muSouth Africa. Munonotsvaga imba yekunodya kusere kwemba yangu. Kana ndimiwo. Dei vakandogara kana kure neni. Hapana pandaizomboti vanesana ndozoti inini asiwa ndoti regai ndotora mwana wangu. Vakagara kusere kwemba yangu kwaigara. Ndiko vakandolodya vari ipapo. Vaita gore rese vari ipapo. Saka uyo abuda. Kune zvikwere zvemarenthouse zviri up to now. Saka moti ndaisiya mwana ari ikoko kutauni kawo. Marenthouse achingokwira uchingoti nokuti murume achauya. Ndakaona kuti regai nditore mwana auye. Pajeka tapanzwa. Adzoka uyu imi ndimubereki. Ndimatora mukadzi womunhu maanayi. Ndimaifanira kuti adare iri ratata kuita nderenyu. Mukarita zvinorinyara kumba kunyaingopera iki. Apa mautopaisi madzimambo basa nenyaya maifanira kutonga kumba. Sorry mambo wangu. Dare rakarongwa rikarongwa zikaiswa dhesi zvataura. Avari mutumidza rumwe. Sorry. Ngavataura ndiwo munyaya vacho vanga vari munyaya. Aiwa ngaamire ndipedzerane nemi pano. Alright. Ndikudzokera kwaari. Dare rakarongwa baba. Kuti kuitiwe dare. Zvikanzi vana sekuru varamba kuti tiitire dare kumba kwomunyaya. Toda kuti riitiwe kumhondoro kumusha kweMkwasha. Saka isu takaona kuti musha matisina kumbopinda. Tonotonga nyaya dzevana kumusha kwavo. Tadi kutsvaga neutral venue kumba kwomunyaya. Vaite zvavo inda asingambopindi matare yacho. Tatakati tasika munyai nana tete nana sekuru veMkwasha kuti vagare zvavo matare acho. Alright. Ndainzwa mamda kuti kudii munyaya. Pamusoro ino ndakagara pakati manzi. Oh. Alright. Jana varambidza wai muchiita maitiro akadaro. Mambo vari kutaura nemunhu vamurambidza here kumira. Ati pamusoro yanga ine go ahead hapana chakaipa. Sungai. Umaitei. Sorry. Takagara pacheya tiri vaviri saka takati manikidzei. Pamusoro ndanga ndichida kutaura kuti zvechokwadi nyaya yakaitika pavana. Murume akandibata. Andibata ndikati chirega tiite dare. Somusha tidane vana tete nomusikana wako. Tinzwe nyaya yako. Taronga kudaro kuti munouya kumba kwangu ini somunyaya. Atindi kumba kwabereki womudzimai wako. Ndikatotenga mbudzi ndikatogadzirira kuti kuri kuuya vaenzi. Takazowa murume wandifonera kuti vana sekuru vati hatigoni kuuya kuHarare. Imi huyai kuno kana hazvinoimbiri munhu webasa. Nemarodhi asingafambiki zvakanaka. Tete ratanga taisa kuti ndigouya ikoko ndigodzoka kubasa. Zvinogona kunetsa. Wadiwe unogona here kudana vana tete wovatumira mari vokuya nomukadzi wako mozogara dare. Hatina kuzonzwa zvakaitika kubva ipapo. Nyaya yokuti praise wakabvirei kwaaigara. Ini ndakatova involved somunyaya.
ndikatoenda kuna baba ndikatovakumbirira kuchitorai mwana because kune zvikwereti zve6 months zvanga zvisiri kubhadharwa. Saka tikaona kuti mwana anogara pamba nechikwereti, murume watisi chidzokera kumusha unokumba kuna ana baba because panongova padhuze napadhuze. Ndo maimbiro akaita mukadzi. Right, yachena tainzwa position iyi kuti mami nemusemba nokutaura kwaita nyaya zvodzoka inonzi mukuwasha pamusha kuzvininipisa. Vakuru vanhu mukuwasha muenda uperi kudini kudyiwa. Iwo hawaifanirwa kuti huyai kwangu sezvinonzi une bedroom nekicheni zvawakavaka zvaane dare nemhuri kumba kwangu. Wanga kusina kumusha kwa kunombobvira kwakaendwa. Kune dzimwe nzvimbo vanoti ukaroora saizvozvi vanopereka mwana wavo. Ana ateerere manzimbo yomuperekedza kuzazvisa musha. Mumwe musi baba chaiva vanotogara futi kutevera. Kugara kunze kwemusha kuti ndipe mari yekupinda musha. Makuti muone. Zvino izvozvo vanhu hachina kunge chaitwa. Iwe ndiwaifanira kuzvininipisa nemunyai wako nanaatete wako makaenda kumunyai. Makanotaurirana. Wewe no problem asi matarisirani kuita ndakakuona kuseri kwegotsi. Hauzi kuda mukadzi uri kuda kupuwa mari yako roora nokuti haina kushanda kubhurenidzana. Amene madzimambo mukuzvonobata chaipo chaipo. Isi takapiwa karombo fembera takanyarara pano. Uyu hautenderwi kuramba murume pamberi pedare tokubhadharisa izvi zvipano. Iwe ndauzadza zvirwere nyika inei. Wabvapo kuwa chirwere ubvapo uenda nyika yezara vanhu. Zvirwere zvinotenderera kana imwe munowadasi vatonzwa kuti takachoka makuru. Tinotendera here izvi nai vadari? Hakuna zvakadai. Uite kubhadharisa mbudzi pano. Kana kuti tirambe mambo kuti zvaibatwa mufoni. Hatizvirambe vakaona kuti munhu akarayirwa nanatete nanambuya. Ndiwo wakaoneka bhazi bye ndozokuona enda kuenda. Hauna kupuwa mutembo. Mwana abvisirwa pfuma. Ungadai uri muranda akazvibata. Kuti ndoita sei ndodi iyo zvimhosva ingadai chingonaya uku. Asi kubuda kwawakaita kudai ndobva wakata communication nemurume wako. Mameseji ako ari kuratidza kuti right 100% passport yakadhindwa ndeyako. Yakaenda kumiri. Ndeyako? Haisi yako? Hati akaona passport yako yausina kuita review kumurume kuti ndine passport yakadhindwa kuratidza kwanoita 10 days uri South Africa ukadzoka. Mwanangu bvuma pamberi pamwari chawakaita kuti izvo zvakaiti ndikurayire. Passport yacho handitoziye nekwairi. Asi unayo? Iye anotozviziva ende aiva nepassport uye anotozviziva ndine passport aizviziva. Right. Saka usiwo wakabuda kunze. Wakabudirwa neshari? Kwete. Wakapa mumwe munhu akaita bhodha chambingi nayo. Yakadhindiwa uye anganyembeka ari kubuda. Iwe ndosamudi. Ati wakabuda kunze ndikatoona vanoita 10 days passport ndaiona mumba. Imi kana manyama imwe chete naini ruboshwe runoita zvisingazikanwe nerudzuro. Ungave mutemo iwoyo kuti ruboshwe rungaita zvinonzi newe futi hausi right. Iyi ndiyo mhuri yawainoshandira. Ungaite gore kuSouth. Uya kuita barenta house hobo zulu so. Vana munodire kuti pamutoro kutonga nyaya dzina basa. Waziva wamuseta. Ende waibata mhembo yako zveshuwa nemamezi. Asi honzeri ndiani? Iwe. Ongo wamutorerei. Uye zvawakaita ngoma dzawairidzira mashavi ayo usiku ayo. Akazara achiridziwa nani kumunhu. Aini. Unogara gore rese? No mari yekutumira ufuna kuti mudzimai wangu bata wakadai ndiri kushanda. Wanda unoshandira mhuri ndizvozvo. Gore rinoitwa nokuti kwauri kuenda zvoenda work permit kana kuti hauna. Asi mara hadzirambirwe pamukuru kutumira mukadzi uyu. Wana chekudya mudzimai wangu asiri maoko ababa naamai. Zvaitirwe kuna vakuru. Ini pandakatora mukadzi uyu kutanga kugara naye handava kuzoenda kuSouth Africa. Ndakaramba ndiri muno. Chakaita kuti ndiite gore ndisati ndauya kuzotora mukadzi uyu pawakaroora nasekuru pakasara mari 650. Saka zvakanzi kuti utore mhuri yako bhadhara 650. Saka kubasa kwangu zvinhu zvakabva zvatanga kunetsa kuSouth Africa. Ndobva ndanonoka kuti ndipedze kuti kubhadhara 650 yanga yasara pachikwereti. Vana sekuru Atezara kuda kumugadzira. Hatumbe mukadzi wake nhasi. Abude muno vadzokere kuimba wani. Uyo ari kunyepedzera kuramba murume akaroorewa.
vedzokera vambonogara timboona masapotera anoita mukati muri kuzvionoseda nyaya yacho dede baba uye musingade muchida anodzokera kumurume wake azvino ndikupanzwa chaizvo ini ndikuda vamunyai mwana akaroorwa sikuroora kwakaita mwana tsika inofanirwa kuitwa inoitwa nani kusvikira uyu wozouya aita zvokuti atezvara achinzi enda unorara ufu ndati tsika iyoyo inoitwa nani yokuenda kunosungira mwana kana achinge aroorwa ende tsika yakabvira kare saka muzvanzi mukomana mukuru anonzi mukomana mukuru ndo paanosungirwa yenyu makaita here tsika dzinogona kuti siyane zvadzo asi sokuronga patakanga takaita paakapedza kuroora wakatobvunzwa kuti unoda mudzimai wako here akati ndomuda zvaari kutaura zvemari ndezvimwe akatonzi chirongai munopereka utore mudzimai wako sokutaura kwaaita kuti paakabva kuSouth Africa wakauya akatora mhuri yake vakandowana pokunoloja baba vakamupa mvumo akaenda nemudzimai wake hapana kumboita mubvunzo wakatotora mudzimai wake kuna baba vakamutendedza vakandifonera ndikati aiwa wakaroora uyu mupe mudzimai wake vakagara vese gore kuperekwa kusina kuita ndizvo here nditorwa nemunyai anoda kuungana kwete kuti asida kupedza ndizvo here chete ndikufunga kwangu andani ndichiita mukamongo ndandida kuti baba ivava nemunyaya wamwana vambomutaura napanzi tione kuti sirias aramba here mura kuti penyaya chaipo tiwanewo kuchaja ari kuita zvisina basa muno baba nemwana wenyu nemunyaya kana ndine hama yenyu wenda mutaura mudzoke mutipe bheki rigoti kuti shuwa haasi kuda murume here uyu tiwane nhau kwake zvezvo zvati kuita kwamudzidzisa asiparara nemumombobuda tombopinda mumatare ndamutaurirana kuti shuwa shinga here mwana wangu hauchada murume takajamari mari iuya haina profiti hakuna mwana hakuna chii mari yechihuri yewo right manga mapuwa mukana wokubuda panze kuti mutaure nemwana pabude chokwadi chekuti zviripo zvii kuitira kuti dare kana richicherechedza nyaya dzenyu mambo vagone kubatsirai saka takudzorai mudare kuti mutitaurire kuti zvinhu zvakamira sei totangira papi pamusikana nyaya yeswa nyaya kuti mwana avataurire chokwadi panodyiwa mari yeroora inenge yabvunzwa kumwana kuti uri kumuda here murume uyu tisati tadya mari yake yes ndo mibvunzo iyoyo pamusoro yemadzimambo tamboonesana nemwana saka mwana taonesana tikaurirana kuti tombovapa mukana kuti imba ienderere mberi ndo zvatingokonesana kwataita toda kubvunza kuti mambo imimi pamatoonesana mukwasha abvuma here kupiwa mukana wacho taonesana kusaidi kwedu mamuri kwenyumeko asi pane zvatinozokumbirawo shumba mazvipira kuzoera mumba mune mwoyo wese amaswati zvama muchikanganisa munogadzirisawo nokuti ungaona udzi hwakuititika pane moto wavese wakabvasa ndizvo
munogadzirisa mamisteki pafoni yeshamwari dzichishandisa kuti uyo haana chaakabata tunyatsoita chedirect anokufungidzira nekuti kuona umbowo wefoni ndemi makaita weakness kuti pashamwari sekutaura kwenyu asi kuona kwangu ndinoenda kuti handini mudzi wefoni makadzidza kusvika pachi padegree level. saka muntu kutodza kuti ndingafuni kuiresa mameseji kusiyari kusvika uyazi hawana arimo havana kutadza pa vakakuendesa kuchikoro kuti uite upenyu vakakupa badza rekurarama naro muupenyu hwakuti ushave asi havanawo kukupa badza rekuti uputse imba yako nenjere dzakawandisa murume andongodiwa handinai ndizvozvo ukadzidza ukati muntu toda kuwanikwa nekuti pane chawakakuona mwari chetotsvagawo mumwe mari unayo asi utotsvaga anokuvaraidza muupenyu zvisineiwo wemunere uyahungwe hanzi zvaitakawo chatibhuika zvaitaka taakupa mudzimai wenyu asi motiitiswa zvinogamuchira zvakanaka yapera ate zvatoda kudzoka kuchikumbiro chedu. Alright, chikumbiro changu chachiri zvokuti kune zvikwereti zvavakaita tichigara tese vachigara vari maneighbors angu imba yekuseri imba yekuseri yokuti ndichingonzi ndo vane ngwasha akasiya chikwereti apa aiyo ndatenda ndainzwa ndaifudza muchataura kuti musidzana wangu uroora angasati ambosvika paamboti aita aizvotozozvionawo munodzoka muno kana anonoka handiti dare ndiro rimakwira kare mbonoona kugara kwangu kwaona vatandavara modzoka muti pamunhu ndizvozvo mondionera ndo basa redu kaisi ratakagarira mbonondireverai kuye ndimi amunyaya ndizvozvo ende roona chariana nekumunyaya rakupota riuya muno mamamhanga nati unoti maroorerwa here izvo na zvaibvira munonyora listi racho ramakapauri moriisa muno nekuti akabva pakasvika togara taziva iye taakumupa mhuri yake toda kuti vaende nhasi chaiye zvinoita mangwana ndiri kuenda kubasa. kuenda kubasa kupi Kwarari. iye anogara kupi kadumu ugara kadoma izvo zvamunotaurira nhasi ngati nhasi kana maenda kwadoma muenda muchiziva kuti kana maenda kwarari kana modzoka mukuenda kupi yes kune murume pavari paofu muri kuendepi nhomba homba rume vane nhomba ka ava vakazama fizhongo ivo ukasava ukarara nhomba usiku kana utatu uviri wawaibva kunze uchida usingachina fizhongo taudawo kupa full time asi unogadziridza mukadzi kana wamutora hazvina musoro anoshanda anomendera newe through mutual understanding muchitaurirana pamenyu ndizvo munogara pasi moenzanisa vamunzi matambudziko evanhu vanenge vakadzidza vachishanda ari kutinetsa munyika uye wakadzidza kusvika chii ndakadzidzawo kusvikawo pakasvikawo unoterewo nedhigirii zviuya zvakawanana honaima saka zvakukwesherana nhora endai munogara muwadzane moita chinhu chimwe chete baba havapinde vako havapinde ipapo havapinde ipapo toda kungoona makagara zvakadini asi ukunoshanyiwa wakawo pate zvaro iwo wakaita gogogoya hauna kuita zvekudii kana wakazotiza vakutakura zvamunonokera asi haisi mhosva asi mumusha wakadini akapinda kare vamwe wakazongozviwa nokuti waiti kuenda wainwa bhedhi asi vanga vaine muraho wawounzwa vanototumana tete vemuperekedza mumwe vaida kutozovarira machira machena kuti vanoti achiri mhandara here kuseni uya uvhura machira opururudzi saka hazvinonge zvaita zvisineyo pane nzira dzakasiyana dzokuwanana nadzo asi hatisi kuda kuzokutuma kubvisa pfuma kama vanogara-gara mwedzi miviri utati zvakunakira endesawo uri gavi mukuwasha tinobatanidza negavi gavi racho ipfuma handisi kuona paine chinhu pamunhu toda kukutendai kushungo baba wamashoko ngada kuti ndibatsire mambo vanhu vairi vese vane madhigiria
ngavazive kuti mari ichashandwa nevanhu vairava ndeyavo vese vari vairi yavo vari tuimba mavo mukadzi arege kuti ndeyangu murume arege kuti ndeyangu imari yavo vese vari vairi yakanga ndinayo nyaya yayo isvombo rakapera mukadzi ane tsika yekuti ndeyangu asi chakatanga kuti aite mari iyoyo murume akatanga kubvisa mari yekuti mukadzi iye azoita zvaari kuita right. Nyaya yedu yatopera. Ndoda kutendai baba wamashoko nekuvaka musha wenyu. Ndo chikumbiro kana kuti ndonzore madzimambo konzero ndaida ngotaurisa mai muri mai womukomana. Inini chikumbiro changu ndechekuti Murora ngaauye kumba, auye kumba kwangu, handizivi kuti chikonzero ndechii. Nyaya yatoda kuti taure panapa inovaka. Hatisirisu tingaite kuti Murora wenyu auye kumba. Endai kuna mukurungai venyu mavaona. Kana makapinda mumusha muchiroora, please matsvaga ukama. Regai kutendererana kana kuzvininipisa kuti mwari nani kudarika ini kana kuti mwakazodii. No, muri musemu level. Muri kuona madzimambo atinawo panapa tavapatsanura nekuti basa amabandiko avo akasiyana. Ndosaka manzwa tichivapatsanura paya. Handiti maona mambo wabuda vaenda panzao. Ivo vaya vakapinda muno vanotoziva kuti rangu bandiko nderiri tisina kuvatuma. Handiti imimi ava ndamukurungai venyu kana musina nhamba navo please zvinotonyadzisa. Endai mutore nhamba dzamukurungai. Mukurungai kana ndawana zvinhu zvangu zvapamba muri sapurazi kai ndokuzivai kai purazi mupamombe vanhu ava vataurirwa shona natezvana vanzi hatina apa chisuka yapa ndoda kuti ava muvapinde ndavachienda vanopedzisa chivanhu vatore Murora ngavaende vatore